Kasema mukase muri Zimbabwe tinokuchingamidza zvekare kune chimwe chirongwa pano pa Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nawo ma secrets nema confessions. Regedzai tiba tapinda muma messages edu ngatadzoka takakubatirai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story. Makaviko chitupa changu. Ininiwo ndauya pano ndiri kutumidzira nyaya yangu iyi because ndiri kushaya wekutaura naye. Kutaura kudai so ndichikunyoreraiwo nyaya yangu pakati pawo usiku. Ndava kugara zvangu kuno ku America, but kunyangwe ndigere kunoku zvinhu zvichita sekunge zviri right material wise, but spiritually I am in a dead zone. Upenyu hwangu mukoma ndakauparadza mushure mekunge ndatorera best friend yangu ndakachiva, murume weshamwari yangu, murume wangu wandakatora iyeye ava kupenga. Eniwo wacho ndinotya kurara nekuti ndinogara ndichiona best friend yangu uyo akashayika apo pandakange ndichiri kuZimbabwe. Saka izvi zvakaitika muna 2000. Ini zita rangu ndinonzi Martha. Makange muri mugore ra 2000 ndakange ndiri student pa Morgenster Teachers College. Ndainge ndiri musikana akange akanaka zvake, but aibva kumhuri yainge ichitambura zvekuti, saka nekuda kwehurombo apa ndichishuvirawo zvakanaka ndakange ndichirarama mazuva ano munoti nemujolo. Kumusha kwedu kwakange kuri kuzaka zvinhu zvainge zvakaoma. Baba vangu vainge vakasofa kudhara, amai vaingoitawo zvekungodaro daro kurima nekungoshandawo mumapindu evamwe. Kucollege mukoma ndaizivikanwa nekuti ndakange ndiri murombo. Dzimwe nguva ndaikwanisa kupfeka kana hembe dzinenge dzakabvaruka, asi ndaishingirirawo kuti kana ndikagraduate makore acho iwawo patakaendawo ku Teachers College ngainge iri guarantee kuti after wabva kucollege basa wairiwana, kunyangwe zvayo mari yakange iri shoma. Ndakange ndiine roommate yangu uyo wandakange ndichigara naye, zita rake ainge achinzi Ropafadzo, taimuti Ropa shortcut. Ropa aiva munhu akange ari bold zvekuti waiti kana ukanetsana naye kunyangwe asiri iye anenge akukanganisira aitouya kwauri, then she will apologize so that there can be peace. She was beautiful, light in complexion, akanyarara, munhu aifarira kuenda kuchurch, and ainge asingatomboiti zvema boyfriends. Saka aiti ini handidi kuti ndige ndichiita zvema boyfriends until ndichizoroorwa, nekuti ndo zvavakange vachikurudzirwa kuchechi yavo AFM kwaienda. In the meanwhile ndakange ndiri munhu wemafaro, ndaita zvema blessa. Kudhara tainge ndichimadaidza nezita rekuti sugar daddy around Masvingo neHarare. Ndaikwanisa kutoya kuzotorwa nembinga yangu kubva muMasvingo toenda tonorara kuHarare, munhu ozodzoka neni uri musi weSunday usiku. Dzimwe nguva ndaitobuda maweekends ndodzoka ndiine hembe dzandinenge ndakatengerwa, mari koma perfume. Vasikana vazhinji vaitondiitira godo kubva ipapo pazvandakatanga kuita zvekufambidzana nemashuga daddy. Chokwadi ndechekuti kunyangwe ndakange ndichiita sekunge ndiri munhu ari kunakidzwa neupenyu, but deep down ndakange ndiine shuviro yekuti dai ndawanawo munhu achazondiroora achizondipawo a nice life. Ropa aigara achindinyengerera kuti hande kuchurch because zvinhu izvi zvauri kuita uchazosangana nemasatanist. Pakambonetsa umwe musatanist uyo ainzi aifamba neBMW yakange iri yered. Makore acho iwawo I was still in college. Aiti kana ukakwira motikari yake aifamba achikudya matumbu kusvika uchizonofa, but waizofa after madays. Saka Ropa aienda kuchechi kwavo AFM, ndipo paakasangana naGarikai amene kuma conferences kwavo. Mukomanashi handifi ndakakanganwa the first time pandakaona Garikai. Murume uyu, he was a doctor, akange achangopedzawo zvidzidzo zvake. Akange ari munhu ainge ari soft, very intelligent, and munhu ainge achiremekedza vanhu, kwete mamwe mashuga daddies angu andainge ndakajaira avo vaingonditengera mabhia vachida kungondirara. Garikai aiuya kuzotora Ropa from our place kuenda naye kuchechi. Dzimwe nguva aitouya kucollege nemaflowers. One day Ropa akati, Martha,
I want to introduce you kune boyfriend yangu. Pandakaenda ndichinoona Garikai akange akagara mumotikari yababa vake auya pamba patakange tichigara kuzoonana nemunhu wake. Ndichingonomumhoresa pandakamubata ruoko ndakabva ndanzwa hana yangu ichirova, something in my heart. Ndakabva ndamuda instantly. From that day ndakatanga kuita jealousy nekuda kwerelationship yaGari naRopa. Garikai aitondiremekedzawo because ndakange ndiri shamwari yaRopa. Aitoti, Martha, you are someone who is very kind. Ini ndainge ndava kutofunga zvinhu zvisina kunaka pamusoro pe relationship yavo. Ndainge ndava kufunga nzira dzandaikwanisa kuti ndinge ndichizovapesanisa ndikwanise kupinda pakati pavo. Ndakange ndava kuzviita sekunge ndini ndakange ndatova vatete ndichiedza kupfeka zvakanaka kuti kana aizouya kuti ange achizoona Ropa ndinenge ndakatomira padoo ndichiita maactions ndichitoacta. I was flirting with him, but iye akange ari munhu aingofokasa pana Ropa, aisatombonditarisa zvachose. Everything, it was all about Ropa. One weekend ndakaenda kumusha kuzaka, ndakange ndakatsamwa, ndairwadziwa moyo because ndaiona Ropa achiwana murume wandaitoda ini. Kumba kwedu kutakange tichigara padhuze nagogo, avo vandichati gogo mai Chikore. Muzongotsvakawo zita mukoma rekuvapa gogo vangu ava. Vakazoshayika zvavo, but ndinotya kuti zvinozokonzeresa ndikataura mazita evanhu. Saka vakange vari mukadzi webrother yaamai vangu, vaigarawo kudhuze nekuvillage kwedu. Saka munhu aityiwa nevanhu vakawanda. Rimwe zuva ndakazovawana vakange vari mugadheni ravo vachidiridza, ndikabva ndatanga kuvabatsira kudiridza. Vakazoti apo patakange tava kubuda mugadheni vakati, asi Martha, ndinokuziva uri munhu anogara achingoseka nguva dzose, ndiri kuzviona kuti pane chiri kukudya. Ndakaseka zvangu, but vakaramba vongondibvunza vachindimanikidza kuti ndinge ndichivaudza zvakange zvichindinetsa mumwoyo. Ndakazongopedzisira ndavaudza kuti gogo pane murume wandiri kuda, but iye anoita sekunge haandioni kunyange ndikaedza kuzviratidzira kwaari. Ndakavanyepera kuti murume uyu akange ari single. Gogo vakangonyarara. Takazoti tasvika pamba pavo tapedza kutodya, vakabva vapinda mumba ndokubva vabuda neuyu. Uyu iri rakange rakaboorwa, mukati maro makange musina kana chinhu. Vakabva vanditi, Martha, tora uyu iri. Vakanditi, ndinoda kuti unge uchizorisa pasi pembedha wako, ndichazouya ndichizoritora mangwana, asi unofanira kuti unge uchizozviita kana usina kudya sadza kana nenyama kana nemuriwo paunenge wobika, usazoisa salt muchikafu chauchange uchizobika. Mukoma handina kumbofunga zvakanyanya nekuda kwemashoko andakange ndaudzwa. Ndaingofunga zvemishonga nekuzodanana kwandainge ndichazoita naGarikai. That night ndakadya sadza nemuriwo zvakange zvisina munyu. Amai vangu vakatondituka vachiti, iwe uchibikira vanhu muriwo usina salt unopenga here? But ini ndakange ndiine plan yangu. Around 2 am ndakanzwa voice richindidaidza, Martha, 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 Martha. Mukoma ndakamuka ndichifungidzira kuti zvimwe kuda ndakange ndichirota. Pandakavhura maziso angu ndakaona kuti ndakange ndiri kumarinda. Mwedzi wakange wakavheneka wakachenesa kose. Ndakange ndiri mumakuva ende ndikaona kuti gogo vangu vakange varipo, but vakange vasina kufanana nagogo vaya vandakange ndichiziva. Vakange vakazara nenyora uye zvekare vaita sekunge munhu ainge akazorwa madota. Vainge vari black vachityisa. Vakange vakamira nevamwe vakadzi ava vainge vari vashanu. Painge paina mai Mazvi, gogo Wadzai, mai Mufundisi, gogo Vachale namai Rudo vepanext door pedu. Vose vakange vasina kupfeka. Mungoma chinhu chakanyanya kundityisa ndechekuti umwe nemumwe akange aini chinhu chimwe
chakange chakamira kana kugara padivi pake. Mumwe akange aine nyoka, mumwe zizi, mumwe tukudhoma tukudiki twakaita sevanhu, mumwe bere rakange rakagara pedo naye. Ndakazotanga kuchema. Gogo vakati, iwe unochemei? Kandiudza kuti kana ndainge ndichazoramba ndichichema vakange vasingagone kuzondibatsira. Vakati, uri kumuda murume uya here anonzi Garikai? Ndakabva ndati yes. Vakabva vati, tinoda kukupa iye Garikai, but unofanira kuzova umwe wedu. Vakabva vaburitsa banga. Ndakatya mukomanashi pavakaburitsa banga rakange richipenya. Ndakangoti ndinobvuma nekuti kana ivo vainge vachitotyisa. Vakabva vandicheka paruoko rwangu. Pandakamuka mangwana acho makuseni, I was surprised because it was somewhere around kuma 8 a.m. Ndakange ndiri munhu wekuti ndaiwanzokumuka kuma 6 ndototanga kutoita mabasa ose epamusha, but ipapo ndakavhunduka vari ivo gogo vachindiudza kuti vainge vauya kuzotora uyu ravo. Ende pandakamuka ndakatoona kutoti paruoko rwangu ndakange ndiine ka small cut apo pandakange ndachekewa. Mukoma ndakabva ndatya. Instead yekuregedza kuita zvandakange ndaudzwa nagogo zvekuramba ndichingokwiza ipapo pachironda nemadota, ndakazviita because ndainge ndichida kutorera ropa murume wake. Ndakazoenda kwavari gogo ava, vakandipa zvekare rimwe dota, but dota iri rainge riri reyellow randakange ndisati ndakamboona muupenyu hwangu hwose. Vakanditi geza naro, murume iyeye achatanga kukuona uye zvekare achakuda. Ndakazodzokera kucollege, ndakaita zvose zvavainge vakandiudza, ende mukoma zvinhu zvakabva zvachinja instantly. Garikai paakangondiona akabva ati, wow Martha, you look amazing. First time kundipa a compliment yakadaro. Ndakabva ndafara, but problem yainge iripo yainge iri yekuti despite everything Garikai airamba achingoda ropa. Love yavo yakange yakasimba uye zvikari yairamba ichingosimba. Vakange vava kutotanga kutoplana for a marriage. Ende ropa akati, Martha, handikwanise kuzoroorwa usipo. Mukoma, I was so excited because ipapo ndakange ndatoona kuti ndipo pandaikwanisa kuzoshandisa dota riya randakange ndakapiwa rimwe racho ndikagezesa kumuparadzira marriage, asi zvekuzofa handina kunge ndakaziva kuti ainge achazofa zuva iroro. Mukoma, saka ndakazoti ropa uyu atanga kuvimba neni, ndaipota ndichitora kana zvipfeko zvake zvemukati ndichizvipfeka ini, ndobva ndazviwacha ndobva ndazvidzosera, sezvo zvainge zviri izvo zvandakange ndakaudzwa nagogo kuti ndinge ndichizoita. Zvino life yakati yafamba. Paakange ava kuda kuroorwa naGarikai, ndiye aitondiudza each and every detail. Martha, ndinoda kuti ugare unge uchizogara kana kudhuze nesu kunyangwe usati waroorwa. Aita sekunge munhu ari kutondivhairira. Saka mukoma pose paainge achindipa madetails about a future marriage, ndainzwa kurwadziwa ende ndaibatwa nemweya wegodo wakanyanyisa. Muna 2001 vakaronga their traditional wedding kumusha kwanaropa. Panguva iyoyo takange tisingaiti wedding emazuva ano ekuti kana munhu achiroorwa pachivanhu munopfekedzana magauni, majava uye zvekare nemakekes. Yaingova nguva yefamily gathering pachivanhu, kubika mari vanhu vachipembera. The night before marooro, inini ndakange ndiri one of the people vakange vari in charge of kubika. Before ndisati ndaenda kumusha kwanaropa, ndakatombopfuura nekuna gogo kuzaka. Vakati kwandiri, wati uchiri kumuda here murume uyu? Ndikati yes. Vakabva vazanganisa rimwe dota riya randakange ndiinaro. By then vakange vava kutoziva kuti kwakange kuina ropa. Vakati pandinenge ndobika ndinongoisa muchikafu, kunyangwe tose tainge tichazodya chikafu ichocho chinenge chiine poison iyi yainge ichazonongokuvadza munhu wandinenge ndati inge ichizokuvadza. Ndakagamuchira dota riya ndikazanganisa zvekare sezvavakange vachindidzidzisa, maoko angu achibvunda. So
vakabva vanditi enda zvako, asi ziva kuti kana pakazoitika zvinenge zvaitika, ziva kuti unenge uchifanira kuti unge uchizomudya munhu waunenge wauraya. Handina kunge ndakaziva kuti ndo kutotanga kwechijana pandakapindawo muzvijana. Saka mukoma ndakange ndichida Garikai nemwoyo wangu wose. Night before musi wemarooro ndakabva ndachizotora mushonga uya ndikakanda munyama yatakange tati tinorara takabika imwe nyama, zvimwe tozomukira makuseni tichibika. But ndine hope dzimwe ndakarota zizi rakange rakakura riri reblack, rakange rakagara pamusoro pecoffin, but coffin iri rakange rakanyorwa zita nechekumakumbo kuti ropa. Saka vanhu vakazoti vaungana, marooro atanga. Garikai akasvika nehama dzake. Murume uyu akange ari very handsome, akapfeka sutu zvekuti ndakatowedzera kumuda. Kana iyewo ropa akange achifara achiti, Martha, thank you pose paaiuya kwandiri ndichiita sekunge ndiri kushushikana, ndiri kunetswa nehutsi, nechiutsi ndichibika, achiti, Martha, thank you for everything, thank you nekundibatsira. Mukomana chindai dai maiziva kurwadza kwandaiitwa mukati kana aiuya kwandiri, ndichinyatsokuona kuti apa akanyatsokutengerwa drezi rinoratidza kuti rakadhura. So in the afternoon chikafu chabikwa, sadza, nyama, muriwo, rice. Ndakabva ndaisa dota riya, then ndokubva ndachizoenda ndikanomupa ropa chikafu chekuti ange achizodya. Tikapakurira munhu wose akange aripo, vanhu vakadya vachifara. Ropa akatotanga kutodyawo, ndakange ndakatogara pasaidi naye achitodya. Around 5 p.m. zvinhu zvakatanga kuchinja. Ropa akatanga kuti, Martha, ndiri kunzwa dzungu. Vanhu vakafungidzira kuti maybe kuneta, but akatanga kufemera pamusoro. Mukoma ndipo pandakaona chinhu chandisingambofi, ndakakanganwa. Akati akaradzikwa mukitchen, because by then aiti ndiri kuzarirwa. Takasvika pakumukurura nhumbi dzake dzose, akasara asina kupfeka kana anything. Tikatora towel tikarinyika mumvura, tikariisa pachipfuva chake kuti anga achinzwa sekunge anotonhorerwa. Ndakati ndiri mukitchen imomo ndichiita sekunge ndinobatsira. Pachest paropa pakange paine zizi rainge rakakura riya reblack, rakange rakagara pamusoro pechipfuva chake, ndokusaka akange asingachagoni kufema zvakanaka, but nobody else airiona zizi iroro. Ropa aiedza kufema, but aitoratidza kuti pane chinhu chakamutsikirira. Vanhu vakatanga kumhanya. Garikai akange ava kutochemawo. Vanhu vakati, ngatitsvakei transport. In the meanwhile ndainge ndoita kunge munhu ari kutorwadziwa. Takazomuisa mumotikari tikaenda naye kuhospital. Saka tiri mumotikari ndakatarisa kumashure ndikaona kuti vanagogo vangu nevamwe vakadzi vaya avo vandainge ndakaona kumarinda vakange vari kumashure kwemotikari vachimhanya. No one else akavaona vachititevera. Takasvika kuchipatara around 6 p.m. Madoctors vakaedza nepose pavakange vachigona napo, but ropa akange ava kutofa. Mukoma chinhu chimwe chandisingakanganwi ndechekuti ndakavaona zvekare gogo vangu vakange vapinda muward umo mainge makarara ropa. Gogo nevamwe vakadzi vakamira vakakomberedza bed. Apo pambedha pakange pakarara ropa, vakabva vatanga kuombera vachideketserera vachiti, iwe ropa chifa, iwe ropa chifa, uya kwatiri chifa. Ropa akabva atarisa mudenga akatanga kugomera achichema, then monitor yakabva yangoti zii and akabva afa. Vanhu vose vakatanga kuchema. Garikai akawira pasi. Amai varopa vakatanga kuridza mhere. Iniwo mukoma ndakambotanga ndapanika nekuda kwezvainge zvaitika, because I knew kuti ndini ndakange ndamuuraya. After the funeral ndakange ndiine guilt yakanyanyisa. Dzimwe nguva ndaitorota ropa akagara pabed pangu akangonditarisa, asi dzimwe nguva ndaiti kana ndikafunga nezvazvo ndobva ndatanga kufunga Garikai, ndobva ndati it was worth it. Murume
murume ainge akazvinakira ende ndainge ndiri willing to sacrifice anything. Sezvo ndakange ndiri best friend yaropa, ndini ndakatozviisa pachinzvimbo chekuti ndakatanga kunyaradza Garikai uye zvekare ndichishandisa mishonga akange asina kana kukutizira. So akazoti andimbofi ndakawana munhu saropa, ndikachema ndichichema nhando. Akandibvunza kuti uri kuchemi, ndikati ungataura zvinhu zvakadaro here ini ndiripo. Zuva ekutanga Garikai pane zvose zvatainge tichiita, kunyangwe ndaiti kana ndikaenda kumba kwake airatidza kuva munhu anenge akasungikana asiri comfortable because ainge achiti wainge uri shamwari yaropa, but inini ndakange ndiri munhu akange asisina kana conscience zvachose. Ndakatoita nhumbu, but problem yakazoitika ndeyekuti ndaita nhumbu yacho yakabva yabva. Ndakatya kuti kana ndikamuudza kuti ndaita miscarriage, apo airatidza kuva very excited about nhumbu yaainge andipa. Ndikatya kuti Garikai aizondisiya, saka ndakanyepedzera sekunge ndakange ndichiri pregnant. Mukomana she kusvika nhasi handizivi kuti ndakange ndiri munhu rudzii mazuva acho iwawo. Garikai akabva ati, Martha, nekuti une pamuviri pangu handikwanisi kukusiya uchigara uri wega. Takabva tatanga kugara tose, but amai vaGarikai havana kumbogara vakandida. One day vakatonditi, iwe pane chinhu chisiri right about you. Vakange vachitosuspekta kuti ndainge ndichinyepa nekuda kwezvenhumbu. Ndakatya kuti vaikwanisa kuzondiparadzanisa, kundiparadzira relationship yangu nemwana wavo. Ndakabva ndadzokera kuna gogo zvekare. Gogo vakabva vandipa mushonga, vakati aiwa usanetsekana zvako muzukuru, vachanyarara. After mwedzi mishoma amai vaGarikai vakatanga kurwara neshuga zvakanyanya, vakasvika pakuitwa operation vakagurwa gumbo. Mukoma ndakaziva kuti ndakange ndatova monster, but panguva iyoyo ndakange ndakatobatwa nezvimwe zvinhu. Eventually ini naGarikai takasvika pakuchata. Saka takazobuda muZimbabwe mushure mekunge Gari awana opportunity yekuya kuno kuAmerica. And vanhu vazhinji vakange vasingazivi history yedu vaitoti we are a blessed couple, but mukoma mushonga wandaishandisa ndiwo wakakonzeresa kuti ndinge ndichitorera best friend yangu murume wake. Saka ndakazoti ndava kuno, mushonga uya wandaishandisa kuZim wakatanga kuexpire, kupera simba muno muAmerica. Ndipo pandikangoti ndakamboshungurudzwa naGari achiita zvavanhukadzi. Mukoma ndadzoka zvekare ndichikuudzai zvakazoitika. Regai ndingopedzisa nyaya yangu nhasi ndisazongokusiyai muri pahanging. Saka kana paine munhu uyo ari kuzonzwa nyaya yangu achifungidzira kuitira umwe munhu godo kana kushandisa munhu then obva amudhampa, ndapota siya, nekuti pane zvimwe zvinozokutevera, maspirits akaipa kweupenyu hwako hwose kusvika uchizofa. Let me go back to my story. Inini naGarikai kana muchiri kumuyeuka takasvika kuno kuAmerica around 2006. Life yedu yakange yakanaka. Garikai akawana basa pachipatara as a doctor. Tikasvika pakutenga imba, motikari, everything. Ndaitoti Mwari makanaka. Nobody knew kuti our marriage yakange yakavakwa pamusoro peguva best friend yangu. Mishonga yakange ichiri kushanda, yaiti kana ikashanda Garikai aitondida zvinhu zvaitoonekwa nemunhu wose, aisada kana kundisiya kana kubasa, aitomboramba kana kuenda achiti I just want to stay with you. But zvinhu zvakatanga kuchinja after some years. Ndakange ndichirota ropa every night, aisataura, aingomira akapfeka dress riya iro raakange akapfeka zuva raakafa. Dzimwe nguva aingonditarisa obva atanga kuchema achieredza ropa kubva mumaziso make. Ndaitomuka ndichitoridza mhere. Gari obva andibvunza kuti what is wrong. Ndokomunyepera kuti those are bad dreams, but deep inside ndaiziva kuti ropa akange asina kumbogara akandiregerera. One night ndakamuka ndichinzwa munhu akange achifamba mucorridor, ndikafunga kuti maybe mwana akange
achichema. Ndo pandakavhura bedroom door ndikaona mukadzi akange akamira kukitchen, akange aine vhudzi rake rainge rakareba, that same dress. Ende pandakazomutarisa ndokubva ndaona kuti akange ari ropa. Ndakaridza mhere zvekuti Garikai akamhanya achibuda mubedroom medu. Paakasvikapo ndakange ndakangonongedzera pano pakange pasisina munhu. Kubva ipapo zvinhu zvakabva zvatanga kuipa mumba medu. Malights aikwanisa kungobatira ega, ende waitonzwa madhoo achivhurwa nekuvharwa, munhu achiklina makuseni otoona kutoti mumba munenge makachena. Sometimes waitonzwa munhu achifamba kuupstairs. Garikai aisatenda zvinhu izvi. Nerimwe zuva akatanga kuzviona, achiona ropa achiuya kwaari achichema achiti ndakakufira. Saka Garikai ndakamubvunza kuti what is wrong, akabva ati ndiri kuona ropa ari kuti pane zvinhu zvaari kuda kundiudza, asi pose paari kuda kuzotanga kundiudza pane vamwe vakadzi vari kubva vauya vobva vamuvhara muromo. I think kuti we need to go back to them timbonofamba. Mukoma ndakatanga kuenda kumachurches emanigerian muno muamerica. Umwe prophet wekunigeria akanditi iwewe une ropa riri mumaoko ako riri ropa remunhu. Ndakabva ndavaudza kuti chakange chiri chokwadi. Vakamboedza kutondipa mishonga yechivanhu yekunigeria yekuti ndinge ndichizodzinga mweya waropa mumba mangu. Saka ndakabva ndati zvino ndodii. Ndo pandakabva ndachizombosiya Gari muno muamerica ndikabva ndaenda kuBurundi. Ndasvikako ndakanopiwa chimwe chidhori chandakadzoka nacho. Ndaiti kana ndikachitswinya Garikai aitonzwa kutorwadziwa. Paanenge achiti fofa tikufanira kuti tinge tichimboenda kuZimbabwe ndaichitswinya chidhori ichocho, but zvakasvika pakue-expire. One day mukoma akati ewe, do you know anything about kufa kwaropa? Hana yangu yakarova. Ndo pandakabva ndachizoti ngatimbosvika kumusha apa ndakange ndatotaura neshamwari dzagogo vangu dzandakakwanisa kucommunicata nadzo kuti vafanise kundigadzirira mishonga. Ndakamugadzira Garikai, eventually akatanga kupenga kusvika pari nhasi ndigere nemurwere wepfungwa mumba. Ngaatozvizivi nezvaanofunga handizivi, kana zita rake hachatori rangariri. Ndingangoti ndiri munhu anongonzi ane murume wezita chete. Saka nekuda kwekuti ndakazopengesa murume wangu kuti ndige ndichingogara ndiri ndega, ndakaona kuti hazvingakodzeri. Ndinoda kureurura kuti ndinoita zvemaboyfriends akasiyana siyana avo vandinenge ndichifambidzana navo. Vamwe vanenge vari vana vekumusha, vamwe ndeve muno muAmerica. Even though ndichiita zvose izvi zvandiri kuita, but mumwoyo mangu ndinoziva kuti ndakakanganisira best friend yangu. Ndakange ndisingafaniri kuita izvo zvandakaita kwauri ikoko ropa. Ndinongoti ndiregerere Shamwari, ndakazviita zvinhu izvi sezvawakandiudza kuti we only live once, and I took that opportunity. Pandakaona iwe wava kuita sekunge wainge wava kungogara uchindinyengerera nguva dzose. Shamwari ropa pawakakanganisa ndepekuti wakandiudza kuti wakange uchifara chaizvo nemunhu wako, and ainge aine zvikukutu zvaainge akakurongera zvose zvekuzouya kuno kuAmerica. Wainge huri urongwa hwenyu. Dai usina kumbondiudza, pamwe ndikadai ndisina kunyanya kuita basa nemunhu wako. Ndiyo secret yangu mukoma. Kana mukazoposta muzondisivisa kune vamwe vanhu vari kunze uku. Chandinongoda kungotaura ndechekuti kana uine chinenge chakakunakira muupenyu hwako, usangofamba uchishare zvose zvakanaka zvinenge zvichiitika mulife mako. Uye zvekare kana uine shamwari, usafa wakavimba neshamwari, nekuti munhu ari pedyo newe ndiye anokwanisa kukuisira mishonga muchikafu sezvandakaita kuna ropa. Of course ainge atoriwo nema-enemies ake vakange vasingatokwanisi kutoswedera padhuze naye. Kana musi waakaroorwa havana kutokwanisa kutokokwa musi wacho iwoyo, but ini ndainge ndiri pedo naye, ndakange ndine access nechikafu chake, ndini ndakange ndiri mhandu yake, ende ndakazosvika pakumukuvadzisa. Sorry Shamwari, ameno tichazoonana kana ndafa.
Yo muri yeZimbabwe ndo message iyo ndakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu avo zvakangooma hazvo vedu we pakaipa. Saka munhu kana aroyiwa paya pamunenge muchimhanya muchienda naye kuchipatara, varoyi vanenge vachitomutevera. Hanzi gogo vangu nevamwe vavo vaitevera vari kumashure vachititevera vachimhanya. We need to pray, especially urwere ukapinda mumhuri. All that we have to do is to pray. Vadiwa vateereri ndoma messages atanga takakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Strange things indeed they do happen in this world.